paka Epwethi epatoni pake mamukaseko Constable Gwena nangoti kodarika ikoko munekisi dowa mainosa uko inzwa Zimbabwe kune mwana mukomana ne 12 years akaonekwa ari muchibake Maneru padhuze nepamwe pamba. Vanhu ndiwani wewe ndini uri kuitei? Ndiri kuzvibatsira. Kana ndikati ndiri kuzvibatsira ndikureva kuti aita pupu. Vanhu torai matochi mafoni dano laitaka kuno laita unoka mana kakarwa action yeshi yepupu. Tone apana pupu kochechi wakabata ishi wanike akatobata mapenzi echikadzi anokwera kuita 3 kumapenzi ndani ndimo ndira mama wangu saka ndinofamba nditora chi mapenzi. Mama ari kubvunza baro kuti ine ni mwana uyu ndomuisa mumaoko menyu tsvagai zvokuita naye nokuti nandichazivi ndotsika yake. Mwana anotaura mashoko achiti iye ndine munhu anondituma ndichinopa mapenzi aya ndianoziziva zvokuita. Taura munhu wacho mwana ari kunetsa. Izvi zvakazoonekwa muchabaona pachano more than 10 usukwende hobo vanhu vachiona kuti indirangu indirani mainhengi iri ndiri mwana wangu paEpwethi apa. So akachengetwa but mwana uyu ane 12 years ari kuramba kutaura kuti inini ari kutumwa nani ende mapenzi aya akamaendesa kupi ende munhu ari kumutuma ndiani. Nyaya yakaendeswa kumapurisa kuti wakwanise kutaura naye. Vanhu vangasitoenda kumapurisa vangachiti naamai ava totaura sei tiwirirane nechi naamai apa. But amai vanhu votaura nyaya yekuti matauriro ari kuitwa naamai manje kuti toita sei kana amai vachitaura vachiti inini ndakundikana nemwana nyaya yakaitika kuEpwethi kumaruva mukomana ane 15 years iye akabati kuruma 8 manheru ndo pakaonekwa ari muchibage ainewo mapenzi akamaunganidza. Asi amai vari kubvuma kuti mwana uyu ndo unhu hwake. Ndio unhu hwake atichazivi toita sei. So ndambozama kubata mai vachona havasi kudaira foni. Ndinzwa kuti kana mukati mimi kuvanhu mwana uyu onai zvokuita naye achitora zvipfeko zvevanhu maikwanisa kutora mwana uyu moenda nekuno munzvimbo imwe mutemo muchiratidza kuti imi amaika hamusi kugutsikana hamusi kuwirirana nezvekuitwa nechi nemwana kwemwana. Asi ndiani ari kutuma mwana? Ndiani ari kutuma mwana ipapo nokuti dai kwese kuenda nemunhu kumapurisa ndirika mwana uyu mapurisa anozivapo kuti matauriro nemwana vakwanise kutaura semu nenyaya yemwana akaonekwa kuota force akambobuda nevana akaenda nawo kwamachipisa. Mwana umwe achitaura kuti aiwa ndine kwandioendesa mwana ndine mudhara inini anonditirunza vana ndachiripa 50 cents achiripa madhora achipinda nevana mumba. Saka nyaya idzodzo manje vanogona kungoregera chii havana vadiki but izvinhu zvichitoitika. Baba Isabel munoziva ka kuti chipfeko chemukati chakakosha sei? Chakauraya zvakawanda. Ndiani ari kutuma mwana kunotora zvipfeko zvemukati ende munhu iye ari kuzvishandisei? 0713938538 0713938538.